Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu cha Singapore, chitubu chinonwa ni munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuda saine kurumidza kubhadhara rende. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandokufamba nayo zvamanje manje hanzi Madzibaba Veshanduko vasungwa. Yeah. It's bad news zandukubata, it's bad news zandikuuya nadzo kwamuri vana veZimbabwe. You all know kuti Zimbabwean police, Zimbabwean CIO, Zimbabwean chii zvese high courts zvakakepswa zvikaiswa muhombodo neanonzi Emerson Dambudzo ratambudza nyika yeZimbabwe Mnangagwa anditika nezvigananda zvake. Ndonyaya ndoda kuti ndikuratidzei ichangopinda zvamanje manje kuti Madzibaba Veshanduko vasungwa. Comrade Saruwaka managed to escape, but painterview yandaita naComrade Saruwaka vari kutaura ivo kuti vakaita sei vakafamba zvavo zvakanaka kuti vabude munjodzi. Handizoziva hangu kuti Madzibaba Veshanduko vazobatwa sei, nhamba dzavo hadzisi kuita. Ndamboedza kuti ndivabate ndinzwe kuti chokwadi here kana kuti nyaya dzekunyepa, but nhamba dzavo hadzisi kuita zvamanje manje. Ndisingatambise nguva, let me jump into nyaya yangu. Ndisandapinda munyaya yangu zvisere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Nyaya dzacho tinodzifambira tisingatye, tisingavhunduke, uye tisina kana munhu wani zvake watinoita sei watinotya handitika. Right, kana wakamboda kublisha kuti utsvukirire uonekere uite seni so mbazvaramba ganda rako mbaratsva nemafuta, wakuda kuti ganda rako ridzokerere panzvimbo riite zvaranga rakamboita kana kuti ritonaka kupfuura zvaranga rakamboita, pane product yandinayo panapa inonzi skin care chapter. Ndo zvinhu zvacho chaizvo. Kana uchingoda kuti ganda rako ringotsvedzerera rionekere, inoshanda. Kana waita mapimples uchida kuti apere, inoshanda. Kana une mascratch marks ari pamuviri wako auroda kubvisa, inoshanda. Zvese izvozvo zvinoshanda. But mushonga uyu nemafuta aya nesipo idzi hazvisi zvekutsvukisa, hama dzangu, hazvisi zvekutsvukisa. Saka bata nhamba dziri pascreen idzo wotaura kuti wabva nekuna DJ Holly. Vari kutaura izvo kuti munokwanisa kundibatsira kuti ganda rangu rinyatsoonekera riite chaizvo chaizvo zvarinofanira kunge rakaita sei rakaita handitika. Saka batai nhamba dziri pascreen idzo. Right, rega ndijambire munyaya yangu tinzwe kuti zvakaita sei, zvakamira sei apo, chii chiri kumboitika apo. Right, let me do it like this. Nyaya yapostwa neChange Radio zvikanzi heartbroken, Madzibaba Veshanduko has been arrested. Hanzi zviri kurwadza, zviri kushungurudza vanhu kuti Madzibaba Veshanduko vaita sei vapinda mutapwa wemapurisa handitika. Rega tijambire comment section tinzwe kuti comment section iri kutiwo chii pamusoro pekusungwa kwaMadzibaba Veshanduko. Zvikanzi nguvai futi, people are really concerned, people are worried. Zvikanzi more details yet to come. Madetails acho ndo takamirira. Zvikanzi that guy loves drama. Akangonzwa pane demonstration atovapo, hatombobvunze kuti ndeyei kana kuti inondipa benefit yei. He is just stupid. Handizoziva hangu kuti mashoko ari correct here ekutaura aya kana mumwe munhu apinda mutsekwende. But hativhunduke, hatitye, because vanhu veZANU-PF ndo maitiro avo, ndo murovero wavo wanenge vachiita iwowo. But inini hangu, according to me, Madzibaba Veshanduko munhu ane chido, ane hanya nenyika yake, anoedza nepaanogona napo kurwisa kana kurwira nyika yake kuti ite isununguke. Zvikanzi haiwawo
haikona kutaura shit iwe kana iri hama yako yanzwaro unonzwa sei before you even say zvinhu zvakawanda pasocial media uchida kunzi unogona kutaura kana kuti wakapenga chimbofungawo mana kuti mamwe macomments amunoisa online aya offline munokwanisa kumataura here mashoko aya muchitaura nana amai venyu nehanzvadzi dzenyu nana baba venyu kudzimba uko ndo zvimwe zvinhu zvinongoita kuti tisaite sei tisaende kumberi nenyaya yekuda kutaura zvinhu zvisina maturo handitika let's move on forward tinzwe kuti zvakaita sei zvakamira sei hanzi anozvinyanyawo uye this time anobuda 2030 pakashata this time haabude he must stop being used nana geza and kasukuwere ane dzungu uye handizozivawo zvangu kuti munotochina muri kuona isai comment pacomment section apa motaura kuti zvakamira sei before we are too quick to judge ngatimboonai kuti mhosva dzacho dzavari kupomerwa ndedzei uyezve ndedzechokwadi here because polisi iri kutaura kuti vakomana vaidistributa maflyers kwamachipisa ndomva vada kubatwa nemapurisa mva vatiza saka handizozive kuti ana Madzibaba Veshanduko nekukura kwavakaita nana saruwaka azviramba kuti maflyers handizvizive zvekudistributa kwamaflyers kweyo maflyers anodistributwa musi wekunhingirikina here musi wekuita demonstration here ndo mubvunzo wangu wandinawo iwowo but ndo zviri paground zvamanje manje kana ndabata information imwe ndichange ndichiuya ndichikupai maupdates ndichikuratidzai kuti nyaya yacho yazofamba sei yasvika papi uyezve chii chiri kuitika handitika zvakangooma hama dzinodikanwa nyika yedu yezimbabwe iyi iri kurwadza ende vanhu vakawanda vari kuchema nekuda kwehurumende yeZANU-PF but hurumende yeZANU-PF haina kana hanya kana nevanhu vari kuita sei vari kuisapota kana kuti vaiisapota chavanongoda chete kutonga nekutonga kusvikira madhonga aita sei amera nyaya ndisati ndaenda ndambokuudzai nezve-B7 vari kutaura izvo kuti company registration vanobva kuvhurira FNB bank account zvese zvine chekuita nebhizimusi vanoita sei vanokusota handitika hanzi CIPC company registration B certificate SARS business number FNB bank account opening vanorova zvese izvozvo handitika saka bata nhamba dziri pascreen idzo wotaura navo kuti wabva nekuna DJ Holly uri kuda kuitirwa mudhiginyira wacho zvinhu zvacho zviite sei zviende kumberi zviendeke ndonyanga ndifamba naizvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes truth is bye for now let's meet in the next video.